tutanyatsa iwe wakairwa kupiwe unoza baba unoza wasanda unongwa kuti ndadipi man ndokuvanhu vasura titesi tishike chivesa hold yakadaro pane panichazofarisa chichi ndosanyasa kulaine kana kuti iri recipe kana ndiri ndogadzira ndozonyasa kuketa ndotwasanira siniracho sipi yekudya tumatemba aiwa iyo ndikuona blamusiye aiwa tumatemba twakaiswa niki ndiwapi tukatoso flower kandakatanga tokaketo plus asandazomonoka bosi takatozozwisa kuti kakatenderedzwa muflower here kana kuti kakaiswa chiyaza naso nhocho kuti recipe but ameka anenge akazomboiova ndada kukopera kuti ava kana vachiridhaka ombokagadzira uri kuona mai wozitatoza kuti tokoti pavhetusa kuti tumasnacks turi boto unogona kuti mushangaeyeka muziidhekoaketi akulapa nogona kuti turi mushange kana tokazitorwa gasi so uchingoburitsa ngoti bo kwakanorosiwa tokwakadara hapana zvatinoita but iwo se uchiti kana chienda kumafunction kumuchato kumapati unofamba nesauti aiwa ukuona zvinoitika pasultana vanhu vese vanobika vandoziva oba havaisi sauti jejero saka chigaba chacho kana vasiya vanhu samwe kwangotakura chikafu noresasi hazviniseki umwana ngatone mhiripiri ndendine sauti munibwa munhu unongotakura chako chozoti ukashaya unongoautisa chamuri mshanga utese ukotopodzesera zviri software unetsana nemunhu but unoziva kuti sevanhu vasikaise sauti vamwe vanorwara vane bp yes saka vanenge vachiitira izvozvo saka inini kuti tisazovhiringidzane ipapo inanda bp saka unofamba nesauti yavo ndofamba nesauti ani yangu ndokuzoti hapana patinetsane pasauta kana titori mayaka totanga totendera kuna uri kugiza kuti ariposauti azotonogirira ndoise zvangu sedhazogara yangu ndakabata ende ndotozobatsira vanhu obobosa havananga pano plug handototia munhu angona ndiposa unopazematongo muchatopanana kagodo vanhu vari imwe futi tambo yetaura kuseni usipo hanzi iwewe kwese kwatinoenda muchato chimapati ndonotanga kudya zvinofamba sei ndounoziva kuri kubikwa ndounoziva kuti kubuda nechikafu kwanditi ndikutaura kuti ini ndichisvika zvavana turazi ndinoda kuziva kwairi unyazobate munyato wacho 2 pari kunotsvaga sauti apa handi unonotsvaga kumapoto kwazviri kudhana maiso kwako yakwe saka unogona kuvanzi bva umangova unongoanyazochwinwa bhoboka osaa munhu angangoenda nesauti chete femangovagira chi ndopona ubva ngutipa boys kuti imzvizvi kutoautora ugu makasitana nekumariro nekumariro chete andinikuda soutane asika ndesotana hatotozoresa te iwo but brisi anotoresa grenade iri panandikina pana kidza kwaidimbe chidanda kufinasi anoresa vagadzika perete yakana bvapfurira nezotatazivarova chamwatitadya kudhara apa tamukira gasi akarova akadyaasa perete yaka akusatina kuona chamwe avese vanhu vari kunopfura nemapereti wewe avanguti avadya chamwere apa zozera vanangokirara akazopiwa mwe mudhara ndiakazotaura kuti hai ndandatokubhotoro nandaramwe tikatichamiriro tanziriwa tokukizirwa poto katamwana bridge vambotaise pereti yake sedhasha mwabva akanda pamberi pedi saka kuona kuti saka pata kamutactisi anowazi but ndiri mandaza ndeacta zvaka apa mandaza angonotokera matu3 muri mulaini mandaza akatokufura shamwari azvibabababa asi inini handinokoda sotaanweka anenge ane nzara pamwe kuzozo ndokwaka uona kabhonzi kwake anotonge tumanitumaukutikangoramba kangori kuti kachipomba chete havamire posi vanoramba vaislide anyways thank you Mr. Dog amira kasati asojacked up vanonozati munhu unofanira kuti ukangwara so ungati haufana kutongorugaya kuti uplate zvinhu zvinofanira ngoflow maya vanhu vakachikunewa usipo dzatatadimabhakalotiza okay hanzi kumuchato kundi wakadya wakatanga kudya kupira wachati muchato vatikenda kudhara iye ndambonesa upo saunoza kuti ndakatoisa mutsaro wangu ndikaisa muhomwasi wanandoda kutigirwa nani ndikati ndozorewa zvangu ndaa kumberi wakuziva muchato kwati kutoa
kwamishekisibani not iwo aiwa kwakuswa kuri kwangori mushekisibani ndiwo wakawati kanonzi hanzi pawakazoaide mutsara uri muwebhachi watodyira ndakana amani kuona zvandakati ndangona kuti mutsara wangu wakawandisa ndikati hanzi chembe handisi kulavha nemari yezera rakochi kadhogbeke kakari dhesi angotutira naisachituka yadamheduka matiwane nyama yakazobatsira nhu takwa erisi womwengetori futi bom wapona mutsara wakanoraswa ko vane magido anonge akatakura but haisongozoti mutsara wako wapiwo nendwali unongoisa ndiriki sedas zvapana mati kwamhozi takanosiyiwa akanotekesa perete edhombero kwakuruwauzewe patakaenda kuchirestaurant pakauya zvimabhauri zvakanzi uri kudechi mumwe akati ndikuda chikeni akatipapaona akatiita madinga manje shamari one akanotiita ari kuuza muri kudeka ari kunzi plate 180 dhombi anditi iye achatitipa tika 8 dhombi inogona chikwa nanhu 10 pa1 plate pai chimwe radezero beef ngatiwo maguru mwati matumbu sekuti ndati zvakazouya zvimabhawero baba imwe rako ringe rakanozara ranofura rimwe riruku apa tatombomuti akutadi kundokresa kwedhombi imwe tangobanda chibhotoro asi aiwa mbodya zvinonaka kana umana akazongo hako zvake but akamotirilisaazvisiya takachisiya papa atakanyara kana kutakurapo hapana pekuzi vyatodaisiu kana zibhini zvomberi mwerere kutakura zvakwana mukapepapeka zvakawandawandisa pozi watozopedzera kutendaya kuti unoka kutopakura kapo yaita ngebhafe apa wotozwa ukuti unotora bhifi yako wotora chicken yako iye ana kuti ruma hana kutaura kuti game kuti munhu kana munhu akatoda bhifu ka urikudziwa bhifi inodyiwa nevanhu 7-8 apa tikuti by one chicken uye akati ubei apa pati papaidangotita mapopai unozviketa ndo zvakatotiita iwe peonyemani 10 uri by one vakatiita mapopai kwatakaenda uku kumuchato mufana watikei kwatikei akwekwe namboriise ayo ati takatiri panzeri pa akwekwa tinokose takakosa kani iwe watorwa nekaherikopta nini zvinapi izvi aiwa nokosa kaitendera mudenga aiwa iwe ngoriko mani kwatike watakosa atinokosa kwe uyu akaita sei manya atinokosimbi akava nepureti vachati vasati vacha kwandiveri vamastepsi anokokosa vari vamavanopulatozvi saukadhiza vanhu vari vamasi andivadhansira vanhu vatorwa nekaherikopta isata vanofakazi pati kwakwa iwe asi pureti yotakatosherwa naziya aiwa kana gasolina unombotiwa kana gasolina abhiarabuda nekusei ndakangonwawo mbichana ndochimwe chawakazenga kupinda chimkotokoto chimkoto exactly iwe wapinda kazvizvi kutoketwa tikeba ine mudaro wacho daro changasati afakape angasati kwakunazobuda kuita vhuri munyu vhuri munyu kwakurimai kana gasolina changatori mhanda matsipimbi chaichaikuti zvemasitoromu mani haiva ukoko ndokwaka kune zozo kwamichini iwe uzoti pane mwe chatakamboenda futi neclinton evezononga gasi ye hanzi akomani nyesoisirwa idzoka imudye dzoka aiwa politic anakiri kwavazonga kusarwa zvimagaiwa aiwa politic ndo patakaenda tichida kuzoenda kuchaiwa ipolitic itu nyaya dzakasiyana patakangopinda tichipfuura nekuzozo tichipinda takapfuura nekuchikafu korulachuka kupolitic